vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekidzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo mukoma Nashe ndainge ndichibhadharisa varume vaviri maintenance yemwana 1. Apa umwe wacho ainge asiri baba wacho, zvino akabva achizofa. Ende kutaura kudai mukoma Nashe ndatambudzwa kani nechipoko chake. Zvakaitika mukoma Nashe, ininiwo ndakamitiswawo apo pandainge ndichiri ne23 years. Ndaifambidzana nevarume vaviri at the same time ndisingazivi zvino kuti pakati pavo vari vaviri uyo ainge akandimitisa ainge ambori aniko. So nekufamba kwenguva mukoma ndakabva ndachizosiyana navo vose vari vaviri, ndikabva ndachizoroorwa. Mushure mekunge ndaroorwa mukoma ndakazongorwadziwa because ava varume ava mukoma vakabva vachizotopindawo mumarelationship ekutoti ndaitoona kutoti ya apa zviri kunyatsokuendeka, ndokubva vachizochata. Apa ini ndaitotarisira kutoti ndainge ndichazotoraramawo kaupenyu katoribo, but ndakabva ndatotanga kuzototambudzika. Ndakazototanga kutogarikawo mushure mekunge nemurume wangu tazoya kuno kuSouth Africa. At that time ndichida kukaurisa, ndakabva ndachizovaendesa vose kumaintenance. Izvi ndaizviita with the help of umwe murume uyo ainge achindibatsira, ainge ari mupurisa. Zviya zvekungoti munenge muchingoshandisa corruption, tikabva tachizoendesa mapepa efake, ndokubva ndachizovamanikidza kuti vange vachizondibhadhara maintenance. Apa ndaiti kana ndapiwa mari yemaintenance, mupurisa uyo ainge akandirovera madhiri acho ose ainge achitotorawo cut each and every month because mari yacho yainge ichitopindira muaccount make, then iye obva azondipa iri cash sezvo ndainge ndisina account. So ndakazviita izvi mukoma kwemakore akati one day murume wangu futi asingazvizivi kuzonosvika ndichizouya kuno kuSouth Africa, ndikangoramba ndichingoenderera mberi ndichiita saizvozvo mukoma. Saka umwe wacho uyo wekuzofa akabva achizongokumbira mwana, ndokubva mamai vangu vazongomupa mwana, akabva aenda nemwana, ndokubva achizonotora maDNA, akangonditumidzira riri picture. Munhu haana kana kumbotora nguva mukoma, ndokubva anzi arwara kwava kufa. I think kuti it was because of my stress, munhu ndokubva azofa. Mushure mekunge ashaika ndopandakabva ndachizotanga kuona chipoko chake. Musi wandakatanga kuona chipoko chake ndainge ndiri kubasa, ndiri busy ndichitocleana, ndokubva ndachizoona dzvinyu. Saka ndakangoti zvimwe kudara inge riri dzvinyu raMwari. Ndakatendeuka mukoma kwava kupinda mune imwe room ndichikorobha paya, ndikabva ndaona dzvinyu reriya futi. Ndikati kudzvinyu iri rapinda sei? Ndakabva ndachizotora mopu mukoma kwava kuda kurirova dzvinyu reriya because ndainge ndava kutya. Rainge rakamira nechekudhoo apa ndisingachazivi kuti rainge rapinda sei because ndakangopindamo murumu macho imomo nekutovharawo dhoo. Then rikabva rati kwandiri, koiwo kuda kundirova, kuda kumbondiroverei? Ndauya pano because ndikuda mari yangu yose iyo yawakandibhadharisa uchiti mari iyi ndeye maintenance, uchiziva zvako kuti mwana wainge uchindichengetesa ainge asiri mwana wangu. Apa rainge riri dzvinyu rainge richitaura mukoma. Ndakavhunduka kuti ndige ndichiridza mhere, ndakatadza mukoma, ndikaita sekunge munhu ainge arohwa nemagetsi. Apa ndainge ndava paralyzed, ndokubva dzvinyu reriya ranyangarika. Ndakazotanga kurutsa mukoma, ndakangoswera musoro wese wezuva ndichingorutsa chete. Apa zvainge zvichirwadza sei? Mushure mekunge ndaona dzvinyu riyariya ndopandakabva ndachizotanga kumuona live and direct. Ainyatsouya kwandiri achinditi ndikuda mari yangu. Saka ndakazoenda kune vamwe madzibaba ava vakabva vanditi kuti ndige ndichikubatsira iwewe, unofanira kuti unge uchitombondiita murume wako. Ndikabva ndabvuma because of that fear yokugara ndichingoona chipoko chete. Saka vakandibatsira. Pari zvino mukoma handisi hangu kunyanya kuchiona chipoko chake, but ndiri kutya. I want a permanent solution. Madzibaba ava vanongondibatsira chete nekuda kwekuti ndiri kurara navo, but handichadi zvekungoramba ndichingohurira murume wangu. Kuda kungogara naye mune zvakanaka because
zvandakamukanganisira zvakawandisa even though asingatombozvizivi. So mukomanashi, ndiyowo nyaya yangu iyo yandiunzawo pano. Handichaziviwo kuti ndoita sei. Ndaneta nekuramba ndichingotorerwa advantage namadzibaba ava vanotanga vandinwira maguchu musi uyo wandinenge ndichifanira kuti ndinge ndichienda kunorara kumba kwavo usiku hwose, no rest. Munhu achitokudza kuti ndatoswera ndichitokunwira guchu because ndanga ndichitokufunga. Apa ndinenge ndava kutanga kuzvibvunza manje kuti naime kusvika rini ndichishandurwa saizvozvi nemurume wemunhu, even though mudzimai wavo achigara kumusha. Saka advantage yandinongotorawo ndeyekuti since ndichishanda sestay in, ndinongoita sekunge ndiri kubasa, then ndobva ndatodzoka kulocation, ndobva ndatorara kumba kwavo mangwana acho makuseni ndinomukira ari makuseni, ndobva ndadzoka hangu kubasa. Saka murume wangu hatombozvizivi, plus vane minamato yavanondiitira hanzi yekumiita fudza, ende vanogara vachimuseka, zvinova zviri zvinhu zvinondirwadza futi. On top of that, kuti munhu ari kurara neni, after that vanondipa minamato iyo yaanoti minamato iyi ndo yaunofanira kuti unge uchizoshandisira murume wako. Then kana ndaishandisa minamato iya, anobva achizotanga kumuseka zvekare achiti ifuza. Handiti kuti ange achizoita fuza, it is because iye ari kushandisirwa minamato ine simba. When you post my story, please tell me, I'll be following through in the comment section. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Zvakangooma hazvo vedu we, muri kushandisiwa vanzvadzi namadzibaba ava. Zviri nani henyu kuti munge muchitongobuda pachena, mubva matongodzokera kumusha, mubva maudza hama dzenyu kuti izvi ndo zvakaitika. Hongu makavabhadharisa maintenance varume ava vari vaviri, but after that you realized kuti what you were doing it was wrong, than kuti murambe muchingoshandisiwa navo madzibaba vacho ivavo vamunoti vanotanga vakunwirai mishonga kuti vange vachizorara nemi usiku hwese non-stop. Kusvika riniko ko kana murume wenyu akazozviziva, ko one day minamato iyoyo yamunopota muchimupa ko kana ikasazoshanda, it is so much better kuti muzvigadzirise pachiri padhuze. Zvimwe kuda murume uyo wamakashandisa akazofa nekuda kwestress mushure mekunge aziva kuti mwana ainge asiri wake, maybe wherever he is he can forgive you. Let us try to assist in the comment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Uyaiwo munzwe zvakaitika pandakazosarudza my side chick over my wife. Mukomana chindainge ndisingadozivi kuti ambuya vangu ivo vanoroya. Mushure mekunge ndazotanga kuwirira mudzimai wangu, chakandinetsa ndechekuti one day vakabva vazondifonera ambuya vangu ava ndainge ndiri kubasa, vakabva vanditi siyana nazvo izvozvo zvauri kuita. Zvinova zviri zvinhu zvakandivhundutsa, ndikati nhai mhai, ko ndamboita sei? Vakabva vanditi watondinzwa, ane nzeve ngaanzwe. Ndati siyana nazvo izvozvo zvauri kuita, because kana ndikazotsamwa kana kuri kunzi ndikabhururuka ndikauyako ikoko, you will regret. Apa handiti uri kuona kuti ndatoshandisa mari yangu ndikakufonera ka, haisi WhatsApp ka iyi yandakufonera nayo, ndakufonera nedirect call. So ndakangoti ndichazoonawo kuti ndikaita sei mama nenyaya yacho iyo yamuri kutaura nezvayo, but hapatomborina kana chandinotomboziva ini. Vakanditi unoziva uri mbwa yemunhu. Mukomanashe ndokubva vatopa call paya. Musikore wese wezuva ndainge ndichingozvibvunza mibvunzo yakawanda kuti asi ivo vainge vachimbozama kuti kudiko ende kuzobhururuka, vainge vasina kana passport yekuti ndingati vaizouya nendege. Ko zvavainge vachiti ndinofanira kuti tige ndisiyana nazvo zvainge zvimbori zviiko zvandainge ndichiita. At that time ndainge ndisingatombofungidziri kuti vainge vava kutoiziva nyaya iyo yekuti ndainge ndava kudanana noumwe mukadzi, ende vainge vachitozviziva. Mufunge zvenyu mukomanashi. Ndakabva ndachizotanga kuvarota. Ndaiti paya kana ndovarota ndaitanga ndaona mukadzi uyo wandainge ndichifambidzana naye achiuya kwandiri, then aizoti kana asvika pandinenge ndakamumirira paya ndobva ndatoti hesi kanitiya, vobva vatoshanduka, vobva vatoita ivo manje, vobva vanditi iwewe ka ndatisiyana
nezvauri kuita nekuti ndichakupa imwe punishment yekuti ichakurwadza. Mukomana Shi vakazondidzingisa basa ende vakatondisendera message vakabva vanditi ende basa iroro ndo riri kukonzeresa kuti unge uchiitira mwana wangu zvemagirlfriend. Manje uri kufanira kuti unge uchimbodzingwa basa omboti tambudzikei kwekanguva kashomanana. Mushure mekunge wambotambura iwewe ndinoziva kuti uchadzokera wega muforo. Mukomana Shi zvechokwadi nerimwe zuva ndakati ndiri kubasa hamenoso ndakangoitawo kangongorivara kwemaseconds ndokubva ndatongodonedza grinder mukoma. Apa murungu ainge aripo akanditarisa, so ndakaburitsa foni yangu ndichida kungotarisa nguva ende iye akabva atoti dzainge dzisiri nguva dzandainge ndichitarisa, ndaitova nevanhu vangu avo vandainge ndichitotaura navo pafoni. Saka akabva atoti kwandiri basa rako ratopera. Iye mukoma ndakarwadziwa ndikazama kumukumbira ndikati I am very sorry boss, ndanga ndichikumbirawo kuti munge muchindiregererawo, but akabva anditi aiwa zvegrinder iri rawauraya unomboziva kuti rinoita mari apa ranga richiri nyowani. Ndikabva ndati batai zvenyu mari boss. Akabva anditi kwete handina kana mari yandinobata, but iwewe ndava kutokudzinga basa sezvandainge ndakaudzwa naambuya vangu, ende havana kana kumbogara vakaudza mwana wavo, vakangodhila neni direct kuzonosvika vachizondifonera vakati wazvionaka. Ende ndakabva ndatoziva kuti vainge vachizama kuti kudii. Ndakazovarota one day vachiuya kwandiri vakanditi ndakuregerera ende kana mangwana ukafamba wakadai basa uchariwana. Zvechokwadi mukoma, basa ndakabva ndazoriwana. Panova pari ndipo pandiri kushanda kusvika pari nhasi. Zvino ini ndinonzwa ndichibatwa nekutya kuziva kuti ambuya vangu muroi ende nawo handichakwanisi kuita kana madhiri because ndinototya kuti zvimwe kuda vanenge vachindiona kunyange kupinda mutoileti chaimo mekuti ndinenge ndiri ndega ndichizvibatsira hangu. Ndinenge ndichingonzwa kutya zvekare nekunyara kuti saka kutaura kudai zvimwe kuda vari kutondiona because vakatoti pane zvose zvauchaita ziva kuti so rangu richange riri pauri. So handizivi mukomana Shi kuti ndoita sei. Ndanga ndambofunga kuti zviri nani kuti mwana wavo ndinge ndichimusiya, but ndinonzwa futi ndichibatwa nekutya kuti kana ndikagara ndaramba futi mwana wavo vanokwanisa kuzondirova futi nerimwe zipunishment zvekare. Hei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Mukoma vedu ava, strange things indeed they do happen in this world. Rekidzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigwa chitupa changu. Ndakatambwa yakapenga neimwe mbinga. Even though ndichiri underage, but ndinotevererawo maconfessions enyu kuburikidzawo nerimwe group iro randiri mariri. Saka mukomana Shi, last of last year apo pandainge ndichiri ne15 years ndakabva ndachizosangana neimwe mbinga iyo yakandipfimba, but yakanondipfimba ichindiudza kuti yainge ichida kundipa $5,000. Saka imari yekuti yakandivhundutsa. Ndikabva ndati 5,000 zvechokwadi. Akabva anditi hongu tanga wadanana nene. Ndikabva ndati but muri munhu mukuru ko kana mukazosungwa akanditi kana tikangoita zvinhu zvekuti iwewo hauzobatiri pamoviri anozozviziva ndiani. So mukomana Shi ndakamboramba paya ndokubva achizondipa 1,000 akanipa $1,000 ndokubva ndabvuma. Akabva anditi imwe iri munzira iri kuuya. Saka musi uyo waakazonditi unofanira kuti unge uchiuya kumba kwangu kuti ndinge ndichizokupa mari iyoyo, ndakatozopinda mutauni kwava kuzofonera driver wake ndokubva ndachizoendeswa kune imwe imba itori different mukoma. Tasvika kuya ndopa akabva achizonditi ndoda kutanga ndataura newe. Akabva aburitsa mari, akabva aiverenga akati iyi mari iyi ndio yandikuda kukupa, but unofanira kutanga warara neni. Ndikati but inini handisati ndakamborara nemurume before. Ko mari yacho wadii wangoitora wobva wangondiroora because yakawanda kamari iyi.
akabva anditi mukadzi wangu haangambobvume. Ndikati unongondiroora hako in secret, at least ndobva ndaziva kuti pane zvose izvo zvandakarongawo kubvawo ndichiri kuprimary kuti murume achazorara neni anenge ari murume wangu, achazova murume wangu wandichaita naye vana. Akabva anditi it is a complicated one, asi kana usingaidi mari iyi it is fine. Ndokubva atora mari iyayi. Ndakambofunga nezvazvo ndikabva ndati zvakangofanana mukomanashi. Ndokubva ndazoverenga mari iya ndichida kumeka sure kuti zvechokwadi yenge iri 5,000 here. Ndikabva ndaona kuti yenge iri $5,000. Ndakabva ndachizotora mari iyoyo ndokubva ndachizoiisa mukabhegi kangu ndokubva tachizorara tose. Mushure mekunge tarara tose mukomanashi akabva anditi if you want to go you can go, but ndainge ndichinzwa rimwe zipain, so I ended up staying with him kwemazuva 3 ndokubva ndachizodzokera hangu kumba. Vana muchembere mukomanashi ndakangovaudza kuti ndainge ndichienda kumba kwasisi. Apa sisi ndainge ndava $200 kudhara, saka vainge vachitozviziva kuti ndiri kuenda kumba kweboyfriend. Mukomanashi ndakaenda kumba kwasisi ndikavarakidza mari iya. Vakabva vati taifanira kuti tinge tichitanga business before tazorakidza vabereki. So handizivi kuti sisi vangu zvavari kundiudza ichokwadi here kana kuti ivo nabanguru vakandivhara, because vari kuti mari iyi ivo havachaioni. Mari yavari kungoona chete hanzi $25 on top of mari yandakavapa. Saka ndainge ndavapa 4,000 ndikati rimwe 1,000 at least ndoitawo zvandinoda. Ndakabva ndanotenga foni mukoma inodhura, ndikabva ndatenga hembe, mawigi uye zvekare nekuzotengawo magroceries mumba. Saka pari zvino handisisina kana mari yandiinayo muhandbag mangu it's only $5. Saka handizivi. Ivo vakatochema mukoma pandakaenda kumba kwavo vachitoti mari iyi hatisi kutomboziva kuti yakaenda kopi, yakadisappear, wakaipiwa nani, iye ndiye akakupa here mukomana wako. Saka ivo sisa vatozvizivi kuti mukomana wangu uyu itoriwo mumbinga uye zvekare munhu mukurusa kwandiri ende anenge akaromba chete. Nezvose zvimwe zvandakaona mumba make maingova nezvimwe zvidhori zvakavezwa mupaseji, mudining nemubedroom umo matakazorara. Saka izvi zvidhori especially zvacho zvakavezwa waiti kana ukatarisa kuside then waitoona kuti pane chinhu chafamba, as if chidhori chiya chinenge chava kufamba, asi waizoti ukachitarisa chobva chadzokera panzvimbo apo pachinenge chiri, chobva chatongoti zii, zvokuti it was very confusing. Handina hangu kuda kuzofunga nezvazvo because I was in pain mushure mekunge arara neni. So kuti ndike ndichivaudza sisi kuti munhu uyo akandipa mari mumba make ndo zvinhu zvandakasangana nazvo, ndinoona sekunge zvisingaiti. Please kana mukaposta nyaya yangu ndizivisei, ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna ichibva kuna vanzvadzi vedu, ichibva kune mwanasikana uyu anzi I am underage. Strange things indeed they do happen in this world.